vaenda kuchitibatsirwa vatabatsirwa pakamutenda aina ukororo wake inini ndinawo sabhuku wangu nemhuri yangu saka tabatsirwa ndobva munhu mhosva yaibata samutenda ngekuti munhu akataura ega hanzvadzi yangu yakabuda ichitaura tiri pamba pawana ukororo wangu pamwe wese wachinzwa kuti mhosva yese kufa kwevana vasamutenda nekufa kwehanzvadzi yangu inini yakataura kuti ari kuzviziva zvinhu zvavo zvavainazvo musha mavo ndiye ari kuziva vanhu vese kuti vafa sei neni iye akapindura akati hamuna kumboenda kwakotsalira makore mangani ndichitaura kuti endai kuudzi kwangu nditaurire hanzvadzi yangu iriyo asi ndinozviziva asi panapa hapana saka inini ndinobva kubheti bridge ndiko ndikushandira ndinonga ndichienda ndichiuya sezvitoitaura panapa hapana handisi kuvaona kana ukororo wacho kanero asi nyaya iyi takafambisa sabhuku arikuya matenga mbiri ndomamirira kaita saka ndatosudza mumaoko ndaona kuti mabhara ndona ndichadzoka zobheti ndichapedza mwedzi nekuti kunodhura kuzoiti ndiuye pawiki $25 kuenda $25 kudzoka zvoramba zvokuda saka ndo chichemo chandato uri musimudzira maoko ipapo samutenda wacho makamboyafutisa kapinda patakapinda mukatonga mukati chiendai muvheri yekukumhara mozwa kuti nemhosva ndiani po takaenda tikafamba ndikabuda semabudire yakaita matsanangiro endaiti saka tenda kuti iye samutenda wacho aripo obva atobvuma zveshuwa ndo zvakadii ndo zvakabuda tivatazva kuti nyaya dii nyaya yapera but kana asingauyi manje mutenda anga akapiwa here samwana kana feedback but ka feedback yacho inoitwa nemunhu wane anoda mapatisi acho isaro chokutoagriye ka zvoishuwa ndo zvatakasangana but awa wabva kubed bridge kavo kusadaidzira kwenyu hakuna basa awa wabva kubed bridge meaning kuti pava paine communication yakanga itwa kuti uyai ndikodikazimutenda ndakamuudza ndamufonera kusina apa ndikufumo weishuwa batika munabva kubed bridge saka uri wochidii manje batika inini maekwiri pairi wakomana mafoni muri kuwanza kudarika mapepa because izvozvi right now ndinomusunga ndichitaura ndakabata bhebha ripi saka chiri peka pepa racho rakasaina tibva tatomusunga nepepa rake munomusiyira sei kuye bhebha rasaina anga bhebha raanosaina ndiro evidence kuratidza kuti right, it's okay, all right. Saka feedback time wakana iye the issue will call you. You take that. We have no change switching. Yes. Yeah. Istiramu kwa Amon Domboka. Ndiri mupurisa sabhuku matenga mbiri. Kutanga kwenyaya yawo muchisenza nevanhu ava. Uyu ndiye musungwa wangu.
farai kufagosa tichiuya kumba kwa Nicodemus Mutenda wakadaidza mubatsiro wavo mubatsiri akandobudisa mweya mukunda wa Nicodemus haana kurapa zvimwe zvinhu wakandoti mweya ubudi mukunda mweya wakabuda chiti Nicodemus wakandiurayirei murume wangu wakandiurayirei iyo kwanatezva uyai nemhuri yenyu mese uye kwa Nicodemus uyai nemhuri yenyu nditaure maurayirwe endakaitwa nemurume wangu kuno ndatomuti inini mumusha mako handisi kuona muprista wasabhuku wekuno tikauya tikamira tikaita kuona sabhuku ari pageni kazi iyo wakandiona zuro wakadii kundudzi obva ramba akadai wapedza dara kuchieni asida kuti ukangopedza uya undione haana kuuya last week iyo ndikauya ndikufambira nyaya yake haana kuona ndii ndatoramba ndikutomunzira ndeiye musungu wangu Nicodemus achatendi naye wakuramba chinidai. But it's okay. Because iye since azoda nenyaya dzake nyaya dzikumumonera isusu taakuchiti let's arrange for a day handiti rekuti imimi kwamunoti munokwanisa kuuya kunoku irini futi kuti tingopedze nyaya yacho inini unenge atopera kumwedzi kana kuti kunana 7 September nokuti izvo ndakumbira mazuva ekubasa saka soka mangwana ndingenda kudzoka futi saka kupera kwemwedzi ndiwo unozokumbira mamwe mabasa ndouya futi. Okay, saka chipe date racho so that it make sure kuti uyari pana anza Mutenda ari pana chipe date racho ramurifurira ndatombere ngapedze ndida kunzwisisa ndinoitwa kuti ndaikazule togara kukura pemai kwaishe manje ndida kunzwisisa kuti wanyepa majudgment aya wanyepa pane judgment iripo wanyepa kuti makapiwa judgment kwete changamiri musa wantuna amani pa judgment oya judgment akabva adi makanditi ndizivi makanditi ndirambe ndichishanda sekutaura kwamakaita tikatora pamavhidhiyo acho unotozviona makataura asi ava vakundidisturba kushanda ndo zvindayakomangana imimi zvamunoita manje kana wari kudisturbai kushanda muine judgment munochienda kukoti kwamagistrate munoita application for interdict judgment changamiri ngabvunzo yaenda kupi kuti nandiri muno ikoti ichitanga kusvika tapedza musi wa 1 June 2025 terai pavhidhiyo inotaura no it's okay kana judgment no it's okay kana judgment iwe muti hamuna kuiona no kana yenye handira kunzwa mucha judgment right video yacho player waplayer ainozwa judgment Maria kumaticha changamiri handisati tawana tsamba ndikupindi mudaviro okay ana ndakutanga